Iwoyo. Handi tande nechomusango but ya turaburu itoripo. Zvekuti panguva yakazi na mambo mutakuti tiruda kuya kumugano. Ndakati mwari, mwari dai auya. Mwari dai mambo aunza. No, saka zvatakuita it's okay. Pamunda urikubva ndi manyowa masiko versus Richard Kutsika. Munda uyu wakakura kuma 2 hectares. Munda iwo wese wakarima mabanana. Une vemusha. Wato wapaka wapa. Ndepa kugara Richard. Baba wa Richard wachiripo. Takaenda kuna waona. Asia wachakwanisa wake famba. Wakata uroa wakati munda uyu dagara nichurima. Nikari nikari. Tukazoona ve mai. Asia wa mai nini. Awa. Wakati nini ndaka perika wana 7 mashuri mama yao kufa. Munda uo wakuma nao wachungo urimi. Wakango shuko wachungo urimi. Mafiko arikuti ye ndakambo urima gore urimi. Ndo bandazo utorero wana chakso nukutzika. Nwa mkuma wakini. Kudwaipa hapo hauna uzo dzoka kwa mafiko. Asi munda wese yo unima banana. I don't know. Before that, say on Gosgabari. Why did Tango see our baby? Could say you paid him a banana? Ah, Papa, with my banana, that's what we have nothing. My banana, that's what we come out again here, got a lot of barino. Baba, what would you want and do what you Ndinda kazo kawa na. Uko arubuti ndiye wakendi. Ndi manyo, mafiko ndiye, manyo ndiye. Manyo ndi babaga ndiye. Ndiye. Manyo ndiye babisi. Baba uruga. Baba uruga. Anaba ndiye. Ndiye ndiye ndaba. Ndiye ndiye ndiye. Ndiye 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 chiro hata ure zwa anosia. Uwezi mimi uweze hiyese. Richard yakati ndakagara kuna 92. 92? Which is 32 years. Kwimi mwana wali kuti wachiwaka 32 years, where were you? Nyaya iripo ndeyekuti nyaya iyi makamboitonga mudare munomwe 2023 na December. Saka maitonga nyaya iyi awa akamira pamberi pedare ramambo itafarini. Achiramba kuti inini andinotora samafiko munda plus andinogara munda make nemapombe musire maunga isusu pekutanga pakatanga kudonzwa nhumbura takatenga mapombe edu tikatatenga mapombe tikatsvaga munina wawo anonzi lake ndiye takabhadhara mari tikamupa basa rekulaina pombi nere kusima mabanana ndima ine matombo kwatakasvika tigara kwakamakana patota kagara zvadaro akati ndira mbudzi tikamubhadhara nembudzi. This issue is not about my labor cost. This issue is about ownership. Because you mimic, put my pipe in your fura name, we are to Munga, as we could be ownership, LND. Put my pipe in your name. In any my question, that I want to show report 32 years. And this is 32. Irin, it is cheap.
Awa wakatanga kuti mama banana iyi. Ndati dzimba dzavo awa wakagara porini? Wakatanga kuti tora muna 2018. Wapakatangotora wachitema mabanana edu anga ari mudhavata kosima 2018 kana masabhuku ari pano kunongotirisa Zakagarapo muna 1990. Chandirataura ndechekuti pavakagara ipo papo nyaya wakatanga kutema mabanana edu vasima awo iyoyo kana kuenda mapurisa aka kune chinonzi malicious injury to property handiti woripota iri yecriminal case yotozvimirira iri yecriminal case yemalicious injury to property handizvo inini ndati wari yangu iri pekuti dzimba dzakawakwa uyo kuti dzakagarapo 1990 handizvo and nanhasi dziripo dzimba idzodzo handizvo ndiri kuti pakawakwa dzimba iwo uri mudzimba dzakawakwa 2018 andi iwo umbone makore mangana mundo wa 82 kurwa 82 which means 90 wangasatotanga negrade 1 ndakakutarisa nekupfupika kwako wakaita grade 1 9 years andizvoi wakaenda grade 1 9 years imi wakazoenda grade 1 awapo kare watogara aiwa mama baba wangu inini ndofunga kuti nyaya iyi makamboitonga wakatsanangudza kati mundo wangu ari wababa wangu wachitorima wakaramba kuti handisogara munda masamarekaba handina kutora mundo wake but pakaa wakaona dzimba dzake dzako akawaka munda mhedu ndi mapano my issue is not about my issue iri panyaya yandikukubvunza yekuti awa wakawaka sei makore esaya makanyarara mudameyu imimi makore ari kutaurwa aya imi muripo makanyarara mimango kubereka awa wakatanga kuwaka pana pati mango kubereka mumango wekuchina chaiwo iriko mazuva ano miyoni inobereka ne 4 years pamba pakapanya mumango ba mumango urimo uri mumunda medu akasosimwa ndi sekuru pamba pakapaka uyu hapana mumango wakomana mumango wemuta makaioni tagara pasi pemumangoni pachidina pababa wacho hapasipo pake apa pamunda apa tatakagara apa uyu ndiye aitarisa aripo akazouya kumba kwakwapo kwa baba wangu pamunda haana kuyapo madiasimembanana ndio uri munda wendutoi wakasimwa ndini ndisekuru wedu hausi pamba pake onezvo ritonga ndakataisa zvinhu zvitatu kana 4 zvakatosiyana issue iripo ndeye ownership yeland kuti land ndeya baba wako here kana ndeye baba wau ndeya baba wangu inini land ndosati kuti baba wako paiwakawanhu hawa 2 years baba wako anga ari kupi hadzisi 32 chakatanga ndechekuti apa wakatanga kutora munda yedu yaifamba ikaenda kumapurisa wakauya ndo pakatema mabhana edu but nyaya yacho yaramba iri kutenderera kuzosvika imimi yau yakuno kumama mutemo unoti kana nyaya yangoenda kudare all activities paipapo pane landing place are stopped kusvikira nyaya yaita sei imimi kwamaienda kwanaruda kwese kwamaienda sei my activities yanga asikastopwa chamwari ignorance is no defense kuti handizivi hauna zvawataura varuka takaenda vari kunyepa hapana pabanana rakatemwa mapurisa akaenda kukoti kwa majistrate
And then I could have been in the ground when now we have a minimum. So I'm going to banana when I got him. The man in a gandona, my brother Magatin. I've been a papa and you have a personal man upon it. Sakamun, my Purisaka Timwe. What are you saying? You are telling me that I would not pay him with this. I can tell you. I wish I knew this was him. A couple of years would it? A couple of years. Who knows that? Who did Chiputura? Chiputura. Dima Kapao, a relator. Yes, that is. One hour, inini panapa ndinida itoutanga kuri ndakatanga kurima namai wangu 1962 ndichirima ndabarwa 1954 ndichindourima munda iyoyo uyo tangati irima pamhiri apa paita pamukombe nepamhiri parwenze pakaita chikomo kudai ndini mwana wacho ndaitorima namai wangu kutourima utodai ndiri shiri kubvira kuti mhasvike pamunda dzi saka awa wazo vipi apo stratu rosa to barba baba wazima kuti wanga vari kubhukure kwa chikuku stati mubhukure kwa mabvurudza sabhuku wacho mabvurudza utori pano uri pano taure zvomukoziwa pamo zvitorwa patizvo munda wa munda uyu baba bangu wakazo sara akabereka isusu yanga isapo na baba uyu awa wakomana munda uyu vakatosirwa newe kwamarondera tichitoonawo tichiva tichi asi vaitourima avo vari kutaura vekwawesa hatitovazivi pavakabva kwacho ichitaira kuti munda uri mubhukure kwamagurudza wozonzi uri ukilemwa newekwachikuku zvirikutadza kubatana ndio patakashaa kuti vekwachikuku vanouya votora munda wekwamagurudza ndio zvacho zvataurirwa pano kuzvisisiswa kuti ivo umbowo hwavo wana sabhuku chikuku wacho uye vhangari sabhuku ngaachitaura kuti mabvurudza akatora munda wekwakudzika mubhukure kwamabvurudza makazomera munda wekwachikuku sei asi uri sabhuku wacho sabhukana wamauya naini chikuku chikuku sumuka sabhuku Dodi, I'm sorry, young man. I'm sorry. Munda urini kwese sabhuku wacho
Wangu ine dingira orandori muchikuku machikuku sasoziva kuti mafambire emugano yakamira sei awatakagurana nawo pabhuku vari muboundary muzasi ndo mune dingira mareka ririre machikuku awari kwa mafuru saka takadzi masabhuku sanganisa nai musangane mutaure nezvinorondo saka pakazoenda kuti ishaka donzerawo apa patata dzausangana panguwa bvapazodzimara namareka ozoya futi kwamuri mimi mambo mapo nhasi saka sabhuku angari pano ziya nezvazvo chaizvo da kupa nguwa kwari inini ndakazopinda mafuru Nuri nyenge nungwe irungota waneja. Ndati. Sabu mujaye ndu. Ndiyo kisi sabu mwash. Ndiyo da makhabu. Ndiyo da makhabu. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo kisewe chikoku. Ndiyo sabu sakara vya. Ika mbosanga. Mbaburu ito nipo. Turaburu ito mambo. Yewa. Yewa rumao. Ha. Ndino iziwa ndina kutanga kwacho ndokupedzisa makagara kudzika umu wakanga uri mumunda wasamareka babawe baba wa anrudi wangaba wanga wangaria une mwana uyu wangaria baba wacho ndiyanganga ine mundai wanakudzika wasati wadzika apa Wanga chukumbogara kwa kunuzi kwa gundu ya hodiko wanga wani. Baba we mwana uyu. Kwa kuchizo, baba we mwana. Buku na kangaline wa iso chirenji mriziwe buku. Wekari. Sa chirenji wikadia kangarisa buku. Na baba wangu wangari mpambo na tezara. Sa chirenji wakati, mduku bahati zwana wakazi, wakazi wake moto baba angasi na wakazi wepa pera peni. Arwara ndokubva arwara ari pagundia arwara ari pagundia ndekubva kwakuti samareka mukuru wakanga adzika akugara kune mindano iyi kune minda iyoyi baba wangu inini wakanga adzika mupambo wake esa chenje wanga anga ane minda ikoku kuri kugara kwakadzogara Ndiwane sikuru wangu, hapano ningu wenga ba, kuna ndino ula usaidira ba, Turaburu ito lipo. Nga ndiwe mbende musa, ndutu wala pambiti pa mambo. Ndaka mila pambiti pa mambo. Ndiyoso. Zala usa izoso, chaka itika ngechi noki, mareta. Ndiyepo baani, kote sabuku, ndiyepo daho kuti ndi munda. Pazi na baba ibatari wa munda wake, iwo ngu ngori mao. Ini baba ngu, ali ngechi uku, uri munda wama ini, mkazi mdo, rewa baba. Baiti zakana. Ndekubva samareka abva arima. Arima goreyo. Wakatoti ema goreyo abva arima. Arima samareka. Ndekubva asumuka. Wakarwara samareka. Ndekubva asumuka kubhadiri. Kubva hamboye. Kubva aenda. Kuzouya kwakaita samareka. Kwaugara zvepamunda. Ndopakazorwara sachenje. Asina wakadzi. Baba ndekuti uya ndikuchengeta. Mupake seku. Samareka uburu wako uri padhuze mwe angari mnyadziwa ehe handadzi hamai wangu ndekubva kwakuchitora sachirenjwa kwakuchi vatamuisa padhuze paizi papiwe kubva aiswa ipapapo kazinosogare uguma chitoku wanga ine mugukudo wake aibaya matiro Turaburu anga itoripo agara iko kuchandamire zvakanaka izvo ndekubva ndobvara vari kurwara samareka mukuru Ndekusopota ishuwi endiso osadza ipapa echipa. Ndekusopota vasika sachenje wabharwa arisa. Mukuru wacho, muzukuru wacho, mwana wasahambira. Ndekubva audzwa kuti sekuru warwa arisa.
ndekubva auya kuzotora sachange atora sachange uya kubva amudzokesa patera pangu achigara ndipo akazofira samareka uyu andori anything yekuti munda wangu ndiwo uya zvakanaka izvozvo baba wewanawa ndiwana sekuru wangu wanyadziwa turaburo ichoi baba wewanawa ndekubva achindoya kwabva achindorimo wamareka muya Mama, but you want to bring it to me? She took what to Bakazabo, Babata, why suck coffee? Why suck coffee? Hey, Zaganak, you also want somebody that was real quite a man. Nebuchona, money coffee. I have said, what are we? Because the Iowa, the high room boy, and somebody that was watching for nobody more. Are you? Nakara, no, Kiokura? Why, Baba darudzi munda hedu. Ano mareka, nyaka mbopina court kwachi kwashe. Ya ye bedrea, akuda kuye bedendera, nekuti mam bere bedo mapurisa, ye bedendera mapurisa kada ah, dokai kwashe, mokauri ano mabedendera, kusika kwashe atra kuda kuifamba kuti zvira kuno itoripo, haine kunge akafamba, kusika kubva asika baba wavo awa iwo, kubva arwara. Arwara ndokubva Apa yang betul adalah rumus saya. Jika mana sahuri, sudah lima banan. Jika mereka berjasa, aku berjasa musuh. Acara bukan gaya curi itu. Nyai curi itu, udah di isi. Kasi, kamu jasa, kita tambah yang kamu jasa. Jasa kata ibu. Jokai mau di isi enggak? Kasi isi enggak di sana. Apa yang saya faham? Jika mana seribu diri dah banan, angguk semua semua mereka orang pura sebagai musuh. Kau jasa pun yang pura. Angguk hari mau pura sih pun esikat. Acara bukan curi itu. Ah, kusika. Aipu pe. Mereka wah, siapa nak siapa nak suka kan? Muda wedu kan yang nampak macam dia. Dia orang syaitan dia, dia orang syaitan dah mak banana pura muka waktu apa orang syaitan kakak kan? Dia buat tahu kan? Mana kita kan? Mana mayang? Dia anak itu aku, mana mayang? Ah, cerap beri teori pun. Mubukurah cikugu, mana minta yo? Mubukurah raba bapa ngus panggilah cikugu. Dia yang amri dua bukurin ngus dia cikugu. Kucing dia di buku biwi. Ne buku itu, wan anda kasih apa anda kurang dari anda goni, macam mana sih yang masih sendiri orang, siapa mana orang, siapa boleh cari ipo, siapa bukan si rosu itu mila kuda, jadi zaman tu, no mami esok itu, siapa boleh ipo. Chekutanga, ndo ndipindure zvataurwa wana sabuku wanda ati ndi sabuku anogandana na maburudza. Ndilongo vunga mpindu kuti kana makagandana na mugana apa munhara apa kati ndombo shandira angu kubuku riripa adizi. Mugano unochinjwa hedi. Nekuti nyaya iri pana apa, waruma wapo wakashika wakagara pa munda pangu. Wakagara pa munda pangu, muka teresa pashikumuchira apa pakaru kimwa pakasa mabanana manyoa. Ndo papa gara pa ine mugara. Wobo wazika kunonzi kwa zire mkato suka mnana zire wa wane zutupa zakanzi maburuzi wadu mbuku mbuku maburuzi ende mgano ya waka shifitua kudakuti hera munda kushu andiri munga tarisa waruma wara hapa duwana chukukwe gaga wazuguru mareka wazuguru edu isusu itulana sambilitesa wazuguru mareka maya wano voka mareka kuya kusigira wana sekundi kusigira zekudi zekunyepa because we are root trouble kwa zi A to Z trouble angari kwa etfield nikuwa kwa shanda kwa ari garden kwa etfield ana chano ziwache munda po Uyo wandati uyo hausiri sabuku wayako mirira munhu wako anga asiripo vanhu vakanga varipo akanga ari sabuku mabati David Chikuku ndiye akanga ari sabuku achikumana baba uyo ari sabuku mabudu uyo wataura trouble itoripo wakafurirana na chenyamene wakashifita ngara sabuku yasipo baba kuya kutera kuya pamugana pautaura pamunda pedo hapasi pamunda pao isusu 1990 zvataurwa zviya zvekuti taimbogara kwagumbira mubuku mamabvuruza ndokune imwe minda yedu asi isusu takati isusu Kuno kuzopa tatu wande, babu Jesus, waka mono angari kumdara. Akati Jesus, taku chenono kera kuchini, kumaminda kwe du, kumaminda kwe du, iko huko,
nyenga dautsananguro kuti mareka wakapinda sewe zvese zvataura na Matiraburu ndezvekunyepa kuti uyu apinde ushu pane wainzi chacha magombira yako supporta gombiro rakaenda rainzi Kerebo Chikuku anga ari sabhuku wakauya pamusoro pa David Chikuku ainzi Kerebo Chikuku anga ari sabhuku anga ari kanzela akanga ari ndinda mbara ari kursi ari kustebra saka waita zvaanoda ndiye munhu akatanga kupinda katsamura tsamura kukura rachikuku kwese kwamakaona kuya mukati kasa muchikomo munoona panongo munhu akatochema patoto kubhuku kwamabvudzi ekokuya kakakapinzwa vanhu ndio vanhu ekwachikukwa iwowa saka vanhu vakaka kana makavatarisa vakadai so magombira murwana izvi zvikuya kotsigirana zvavasingazivi hapana anoziva nyaya dzemunda vanhu esu vari apa masabhuku eziva nyaya dzemunda wakaenda wakaenda masabhuku eziva nyaya dzemunda ende nyaya yakatongwa 1991 zvakutaura zvakarimwa gore 1 chacha iyeye ndiyakati gore 1 rarima irori rika imi mona kudzika muchafanira kuri mumba because waisiya headlizer yake ndo mutemo waishandisa ndakatofara vano ndibva mambo patabuya last time muchiti munhu zvekuti munhu akada mamonda 5 years hakuna mutemo wakadaro ndo mutemo waifamba nevaruma zvekuti dai nguva iripo mambo kana muchizo kwanisa kugosera zvevaruma wachiva vachizoratidzwa mugano pakatemwa panozova matembedza pakatemwa pamakuwa ndo paidzika navo mugano kare kare mukaritaisa vanhu iwo wese muri pamunda pedu paya varuma vakauya vanokutsanangurira pane mishayira vamwe kwavamabhuwa nana dziri vese vari mukoma mabvudza zvitupa zvavo mukati tipe zvitupa zvese zvakanzi mabvurudza mugano wakachinjwa ndiuyu Matiraburu itoripo naishinya vanhu ende pamari yacho yakanzi kuda kuya ishape inspection ndakatobviswa mari yangu ino asi isusu takazongoona madheti angoiswa tisikazivi sabhuku akanga anzi amiririre nana mabvurudza awa ndizvo vakatomubvisira izvozvo zvekuti zvinhu zvairongwa kana wamuona asvikasvika sojeda waimupa doro kuti wapasise majudgment akungwe sabhuku akangadi akangaripo ndo zvakabvisiwa saka mukateerera nyu dzekutaurwa nevarume varapaka starting from gano starting kuti wakapinda sei kupinda kwavo kwamareka uyu kunzwa kuti kuna tete ndimanza kuti tiri neukama kunzwa kuti kuna tete asina kudzokera kupi kwangarura akaenda kunyamajura kwakuchienda kurima kumundo aiwa wakaratidzwa here mugano kana zvangoda kuti mamunda atoita kuno kuti 16 tete madhundu aya madhundu achirima nyimo I remember 1976 77 gore tazoenda kukipi inini nanza dzengakarurwa kwamandeo taimukira ipapo panga paine dara ranga ripo tichirinda shoko nemakudo pairima nyimo nenzungu izvakutaura uyu vanhu vekwamareka awa ndivo vakanga ine mombe vaiuya kuzoita gacha ipapo ndozvakaita kuti vazoiri pane munda watetawo saka pakaenda tete kunyamajuro kwakabva yakwa kuti mane munda wedu wese nevatete wacho watakanga takapiwa iwo because vaiziva vaiva kuzoita gacha ndovanhu vakaine mombe saka mukati vanhu zvese zvauri kutaura izvika manyepa hapata kana munhu ari kuziva nyaya ndapedza mama nyamaendi otoriti yekuya kumushinja mugano isu satizi mudzai iyeye Matiraburu nemamwe masabhuku adeo nana chikuku arapo yatotanga mambo mambo wangu chandisina kuda kunobvisisa chekuti makati mimi ndimhane nguva yebhuku mubva mapa yotorako A yotorako B nekuti ndakura asi ndakakutarisai kudai so niekishen dzamuinadzo ndinotaurazi ndakura dzinondirambira 1 2 pamataura narration enyu hamuna kungotaura nezvamai vemusikana marondera ndiyazi marondera ndii marondera pataurwa nyaya yemarondera uyu achiti angari muridzi wemunda ndimarondera akazopa kuti uyo wairima namai wake imomo ipapo handina kupazwa kuti ndimutaura yemarondera bhozi hamuna kumbotaura nezvamarondera handine kumbobata nezvamarondera ndekuti izvo ndisine kuzvibata nezvamarondera ndezvekuti marondera haana kumbodzika kurimawo marondera anga ari kumusoro zvake kubhukura mavhurudzi haane kumbodzika kurimo iyi nyaya yatokiretwa sekuti kuda kuona kuti kwangokwana sei sekuti kwange kuine mugano wanga ari kumusoro zvekuti dai mambo
I'm going to go to the house. In terms of Mugano Baba, and I can say that Mamu Town is sure in the Kakura Gumusha. Tigava, Masam, today so. The Bamtan, our Kunoska, my Jerusa, Dava, my Jerusa, told Zika, there is good on Pichan. By Garat Zira Pepper, when I zero waste away, on what? Yes, Bamunas and Amunda, so I'm going to go. It's almost 700-800 meters, Mubukurikoma Vruza. It's almost a kilometer, Urum Bukurikoma Vruza. Mugano wese wakazodzika kudai kutendera kwese kwamutana kwese kwamatembedza kwese kuzodai kusvika kutishike chi uku kwamutiro ibhukire kwamavhurudza ini ndakazotonzwa kuti mwana watakasira pamushauti aitewo sabhuku ndiye akakanganisa anga ine corruption
wamaidhakwisa muchiita sei makatora ishe mukanochinja mugano wekwamabvurudza izvezvi izvi kupinda mukati kuti mubhenefite munda uri kunetsa uyu changanga chiri chitsotsi zvakazobuda kuti tisvike patasvika panapa munda wamukutaura nezvavo uri mbeko yemabvurudza ndandachidzwa muchitaura nyaya yasachirenje sachirenje ndisekuru wangu inini ndimabvurudza ndiwo waridzi wakatanga chirenje ndimabvurudza ndowana sabhuku wakatotanga chaiwo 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 zvazviri zvaiti that was kuma 1974-75 minda iyoyo yairimwa neyokwamarondera awa neyakudzika pakaitwa ceasefire vanhu vakuenda kumakip 1977 vanhu isa kuenda kumakip then awa pavakaenda havana kuzodzoka mai vakati kudzika sisi tatagara tiringorima makuru aya chibva wasara kudini uri kurima after all kana dai vakaenda vanhu iwavo minda aisara achiita monita achiona yaionekwa nasabhuku nokuti minda ndeiri onekwa nasabhuku kuti wabva apa ari kudzokera ndiani takamirira kuti waridzi nyange dai kwakudzika kafa sabhuku aripo anoita kuti mwana wake uyu ndiye ucharima ipapo saka minda iyi yanga iri yemasabhuku mabvurudza yanga isiyikwa chikuku chikuku akazotouya papaya because 1975 pairimwa minda iyo nana chirenje nana kadibeti nana baba uyo awa nababa wangu inini angari makura mubhuku rekwamabvurudza hapana kumbobuda chikuku apa panguva iyoyo nanhasi mugano uripo original mugano wamakazoshifta mukachinja hasi ndaenda kuda kutonoona izvozvo kuna kuti makashifta kusvika papa because mepu yemugano baba vangu takafamba nayo ndinoiziva hesi zvinhu zvese izvi zviri mubhuku rekwamabvurudza munda uyu ngewekwamabvurudza makura airimwa aya haritaurwa nezvavo aya airimwa nekwakudzika makore nemakore nemakore almost ndane 50 years kubva nechikura kwaingorima imimi makazotouya vanana kudzirewa chaiwavo vane mazita ngavaibvunza tupa zvavo zvakanzi mabvurudza asi waka makavatora mukavaendesa kupi nekuti vanga vari pamugano vakaendesa kwachikuku asi iwe ndeye kwamabvurudza bhuku riri kutaura nezvaro rineri munda uri ndeye kwamabvurudza tora kuno pamusoro mama uyu murume uyu asati ataura ari mubhuku rangu inini anotaura kuti iye handina sabhuku handitongwi nasabhuku handitongwi naishe ndinotongwa namambo mudhasa chete saka pana apa inini handimuzivi kuti ada kutaura kuti chii nezvake ozi kana tichitogara kumba chaiko anoita kuti sabhuku handina ishe handina ndinotongwa nae garabasinorara mustoks munoiswa maicebrooks pasi musina brangi ndo mhano do ndida kuti anditaurire kuti wakatanga kutemwa pamaninga taipati pangozi pamaninga wakatanga kutemwa pamaninga muna 1952 ndatanga kutungamira mberi aaiunzunga kuti wakatanga kutemwa munani kuti patemwe pamaninga ipapo makatanga kutemwa munani aiwa ndati wakakumbira kuna ishe nyamaenze kuti patemwe kusaiti kumapangaaiikuona inini chandiri kuona dambudziko renyu rese riri pana ishe nyamaenze pane rimwe saidi riri kurilaya too much on ishe nyamaenze why izvozvi handisi kutoziva kuti ini farika pachezvangu uchangamira kuna ishe nyamaenze takaramba kupindira ngendava yemugano iwoyo handi tandei nechomusango musango but haturaburo itoripo zvekuti panguva yakazi namambo kuti tiroda kuuya kumugano ndakati mwari dai auya mwari dai mambo aunza zvataakuitaka varume tikudzoka tadzoka ikoko ndida kuona mugano wakanga uripo kare nemugano munyowani wakaiswa nani nyamaenze taona zvinhu izvozvo zviri two then topa judgment because mamirira zvakaitaka
utoona kuti zveshuwa trouble iri. Abafira mabakanisa kudaika. Ah, uri kuona kuti aiwa, yaiti bo. Ndikatoverenga masabhuku ari kupi izvozvi. Kuti tore masabhuku 3. And so it means pane something chiri kuitika chatisiri kuona, but the only way out ayo wakomana inspection tiudzika vacha maende, make sure nyamaende aripo musi wacho, then migano yamuri kutaura imimi trouble iripo wati unoziva pane migano yakakugumburisa da kuti unokedze migano iyoyo, then aonange migano ichi isuso in the process. Hakuna buku risina map iri muma files kwa DA. Takunoivhomora. Patauya nayo. Misha iri yakapinda kuvheipi. Tobva tapedza nazvo. Saka ngationa nafsa inspection. Mambo wangu.